Mwana za wilongo wa uya angati yezi kundari kwa duru kwa maini kwa maini suzuria kwa saka ndamudza ndikati ndambonopedza ndinaendia saka apa yezvo nezvipo takasati timirire chikapu kudya pana inini chazapa timochudza chenza kuti ase sara chibika tomara tonopedza ndima yedu ono balaita zvakanaka baba chenza mwanangu mama sitakwenda kumunda na baba wako osano uchitibikira chikafu otera nacho kumunda mama mazosema ndizangoti ndibike pamoto pachabhana kana huni ndinobika nini unongonongereza titsotso mwanangu alright mama ndoita sekudaro inotora mapadza mumbomo kwenda kumunda alright mama genditsore mapadza serege uyasavira Sawira cheta akuona mapadza bari here moto Sawira padza racho ori mwezi wa Sawira unotora kwa Sawira unotora mapadza matatu mbidza ndikususa ndini ndakatomirwa izvi audaro Sawira ndati bhera ndingatanga Sawira wangu Sawira ndati sarege kasawira aiwa Sawira ina ndirege wau izawo karega Sawira ka Sawira unenge watirasisa ndauya naro mama lazima yangu kuti kuramwe mara ne natori badara watoko kare ndakatomirwa izvi ndini acheta adzoka mapadza aya adzoka mapadza tichienda kumusawira Sawira isusire gati manye kumunda kuti ngonoti kurukuru kangu kai kenzuka rapa zvakanaka Sawira ini ndinoita zvekuti ndamire aiwa ndinouya ndinouya Sawira gandi manye wazwa ere Sawira ndino gandi manye ndingona tona takungobuda takwenda zvakanaka Sawira ngone mauya kuti ari tinouya Sawira ndinouya Sawira aika Sawira zveshuwa Sawira maichedza badza ini paichi ndakakudza kuti kudii unongoti babadza rinorema doriripo pachedza doriripo ese mapadza mwana wako kuti toite zvekudiko panyaya chikafu chedza ungobika tii mwanangu alright mama ndinononga zviuni zvatinongobika zvakanaka wotikurumidzirawo nechikafu andiwanzwa Sawira watokuya mai manje kwaita hawa ikoko kurumidze chedza kuteera Mira kaunze indakati kuchiko ipo chiko umanyira ubu ndikuendesana na mama wangu chikafu kumunda saka usete dzungu adautara nini kuda kutaura neni kuti chii wazoti kudi nenyaya wazwere maichedza matiko bachedza tii yacho nanhasi totoinwa kwakupisa kati nasvika kwanga kusina hurira kumba nyaya ndakakudza paipa aiwa ndokupa reply yako manje ndomboendesana na mama wangu chikafu nguvai wona kubva kudhara uchingotinisa aiwa ndinokuudza nguvai manje ndikadzoka maichedza mwana wako iwe wakamujaidzawo iwe hakuna huni baba chedza kumbo huni ndikumnetsa vantu vadzawira paya asvika achitaura kuti kwai kwaita wawawo tororeiko nei bachedza chimanyira kuenda kumba apa kuti tipedze panhu padiki tisati tadyere nhaya maichedza aiwa ari kusvika manje kani kwanga kusina maichedza kwanga kusina maichedza maichedza amaichedza amaichedza ndoti here maichedza mwana uyu ndinomuparadza
ndinomuparadza kuchaidzwa naamai vacho. Ndimakachaidza mwana imimi. Manzwa? Ndimakachaidza mwana. Ndambokudza ndikatega ndiende nasawira wangu kunonwa doro dai pasina mhepo dzese dzimanimi. Indava mai chiedza. Hamudaro baba chiedza imi. Munokuwadza mwana womunhu. Amai chiedza. Sara mwana wako musina kuenda kunomwangu.